Mapostori ndoziziva hangu kakuti ndini ndakatanga kane chinamato ichi kaichi. Uye ndini kamutungamiri wenyu, ndini Mwizwi, ndini kaMaidhona, ndini Johani wacho zvekare. Ndinokurondedzereka madzikiro akaita mweya mutsvene uchibva mhiri kwemakungwa uchiuya muno muAfrica mugore ra1936 pagandanzara apa uchisvikira panashonhiwa suspense. Murume aisona bhutsu ipapo. Zvese izvozvo ndozviziva vana vesangano. Handisi kuramba kana kuti kudii. Asi mapostori hamusi maakuzonyanya here vakomana. Tanzwa nekushoorwa kwamumabhawa mukaumu vakomana. Aiwa musadaro so. Mumabhawa imomo ndo matanzwa kane kushoorwa. Mumabhawa tiri kupinda. Munoti bhora rana Chelsea nana Man City tinorione piko nemagetsi enyu anoenda kana nekuparamende chaiko. Tinenge taendewo kunoona bhora ka. Saka nyaya dzatiri kunzwa dzichibuda mumabhawa mukaumu mapostorika. Aiwa, nikisi, hazvisi kufadza izvo varume. Chii vakomana? Akati kana wapinda chipostori wasaina klabu yekupusa ndianiko iyeye? Munhu kungotendeuka chetesa nhasi. Mangwana wakutopisa tumatisheti twese twakanaka uchiti hanzi yeye nditwe mamhepo. Hanzi masaina ari ipapo ndechisatanist. Varume kaimi. Mbomira kusimbisana poison muchidaro imi. Munhu ane 23 years. Monday to Friday wakapfeka trouser rekaki rinoita $50 pa flyover pana Cameroon apo. Nesheti chena. Wakapina button nepahuro. Nebhutsu yebrown. Varumeka. Kana chiri icho chinamato chacho ka. Aiwa, kubva ngazvigare hazvo ka. Mukadzi wacho anenge akakutendeutsa ka. Anenge akazvichenera hake. Ukasvika pamariro emunharaunda ka. Unenge wakaita kupeta muswe wakagara kuseri kwevamwe varume. Uchitya kugara nevanhu vekunyika. Manje rega ndikuudzei. Vakadzi venyu havabveka kudzimba dzedu maprofita isu. Vachichema kakuti ana baba moto hakusisina kumba uku. Hanzi bonde chairo kana madzibaba makutotanga kuita maita muteuro wekukomborera. Chii chakadaro ichocho? Aiwa, let's be serious mani mapostori. Ukada kuzvitarisisa ana madzibaba vari kuita kaunika kakaka. Ndo vacho vari kudyirwa vakadzi nemageto youths. Mangwana otanga kuchema. Aiwa, kana chiricho chinamata chacho mapostorika. Inini hanguka handichideni. Ana madzimai vedu tinokudai chose. Tinoziva kuti ndimi munoita kuti misha yedu idzikame. Asi hamusi makuzvinyanya here. 4 o'clock makuseni unonzwa nokupa dhoo kudai wakatofa nehope. Sorry kandei ndichangopedza kamunamato wenhatuka. Wotobuda panze paye kudai wotoona ndemadzimai vauya kuzonamatirwa. Ndototanga kushushikana kamupfungwa kuti ko purandakadzi zvakapfugama pakrava nguva inei. Murume ari kuda kumukira kuenda kubasa anosara achigadzirwa nelunchbox yake. Uchida kutanga kuvanamatira kudai kungosebera pedyo nawo kudai so hapwa dzinobva dzati kutu kunuwa. Wochibvunza kuti dambudziko ndereiko madzimai? Wonzi madzibaba vari kundisema kumba uku. Semi waine murume because hamugezeka. Pamwe pacho ana madzimai muri kutsvaga kundiso kuna ana madzibaba dzisingada ana madzibaba dzinongodai mimi pachezvenyu kungogeza so. Munhu unobveiko ukageza? Chimira ndikuudzei something ana madzimai. Nguva yamunopedza kamuchiuya kumba kwangu kuzonamatirwa ka. Mukaishandisa kugadzira mihomba ka. Munotogadzira mihomba yakawanda yemaveji payard penyu ka. Motorima ka. Vana vodya ka. Mamwe mabhanduru wotosunga wotengesa. Muri yorarama. Ndipo paye ka pekuti unobva waita jambwa ka. Ungononangana namadzibaba mutunguruka. Obva wanzi tinokuitira munamato wekutsindira. Obva watsotswa bhinzi paye ka. Be careful mapostori. Musi uno uko kwedu kubhawa uku kwatinoona bhora ka. Kwete kwatinonwa tinongoona bhora chitika. Yakati ichipurana kudai mvura. Vamwe madzimai matatu vanga vakapfeka magemenzi anenge epingi nerepepo so. Vakadarika vachinaiwa kudai apa. Hakuna anga aine bhutsuka. Vaita kupatsika pasi kudai vachienda ka. Kuvabvunza kudai zvikanzi hatikwanisi kuhanda mvura nekuti miteuro yatakapiwa takanzi tisakone panzira tinosvika wa expire. Imika. Makazwana kupi izvozvo? Usana ndiye kuponesa vanhu kwete kuparadza vanhu. Shuwa munhu wofamba nemumvura shuwa. Chakwata netsoka uchimumburudza bhifi muzvimvura zvesuweji izvozvo. No wonder mhanu tsoka dzenyana madzimai ari mazimurambo etsoka kudaro. Dzinotadza nekurebenuka idzo dzakazara mahwems anenge achidzipinda. Ngatidzidzei kutanga tazvida mapostori tisati tada kutungamidza chinamato chedu. Kupusa kwedu nekuzungaira kwedu kuchapera rini konai mapostori? Hanzi postori hapfeke uguchi. Ndiani akadaro yeye? Naimi vanimi. No man. Saka muri kutondoona ndakagara panapa ndakapfeka sutu.
Seko ma-elders. Ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe muchitsigira. Tiri kusubscribe kuYouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia. Kwamagumbo buchari. Enda kuGlenora Aper Specimen Shops. Munotenga kwamagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama kwamagumbo nyango musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys. Mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. That way mune masupporta isusu APS TV Entertainment zvekutodaro. Chasinge tigadzira ma-special videos anoonekwa nemamembers edu kuYouTube chete. KuFacebook. Tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neyamana.